Sakume tiri varume pavarume sasa sakumeta DJ Vibes T-Man Master Begli from the Rosama series. Are you ready for the Sakume? Mickey T sasa tiriwa Princess Ronda kakuvimbisa baby ndinokupa asinasi pamberi pevanhu wondisvipa maziso angu ari kushururuka ropa ndichigaya zvose zvaindiudza wainyepa rudo ndakakuvimbisa baby ndinokupa asinasi pamberi pevanhu wondisvipa maziso angu ari kushururuka ropa ndichigaya zvose zvaindiudza wainyepa pauri baby ndanga ndakaperera zvose zvawaida ndaizama kukuitira pamberi pevanhu ndozvipupurira handidi rudo rwekunyengerera ndinongoti enda zvako ini handichafundine zvako ndichachiwana chimwe chimoko chisingandipi matambudziko ndaneta nerudo rwekunyengerera ingawani ndakarora chero ndisina kupedza asi ndakabhadhara baba vako vakatodya madhora so if you love me come to me baby sasa sakumeta rudo ndakakuvimbisa baby ndinokupa asinasi pamberi pevanhu wondisvipa maziso angu ari kushururuka ropa ndichigaya zvose zvaindiudza wainyepa rudo ndakakuvimbisa baby ndinokupa asinasi pamberi pevanhu wondisvipa maziso angu ari kushururuka ropa ndichigaya zvose zvaindiudza wainyepa so baby I know you will never say yes my love, I decide to let you go. Ndimbo zvakamuno zvangu anenge ari nani ike zvino ndotsvaka switi 16 uwandichazokanda zvangu mukicheni achindipengesa murokesheni this time ndomubata ndomubatisisa ndiye anenge andinzwisisa chero kulandani ndomuendesa nekote ndiye anenge achiendesembesa. Don't stop now. Master Begli from the Rosama series. Are you ready for the Sakume? Sasa tiriwa DJ Vibes T-Man wauya nengoma nyowani yabva kumusoro kuheaven ikabudikira kuno kudurban sasa sakumeta Raswilo big up Frango D-Nice number 9 Mary Road